Vakumazuva ekupedzisira vanhu vakawanda vakunyadzisira minana ndoya vanotiitira vanhu vakunyadzisira tava kumazuva ekupedzisira vanhu vakawanda vakunyadzisira minana ndoya vanotiitira vanhu vakunyadzisira ndaona imba mnani ndaona mota mnani ndaona zvinhu zvemnani nzikumabva endapa tava kumazuva ekupedzisira guys. But tachibata. Ngatingozviroeka last one. Ngatozozviroa ngatimbogata kuti. Mona tichi guys. Takumazuva ekupedzisira. You have to have that thing inokupusha. You know we always support you kuti iva ine funeral cover. Iva ine chinhu chinokujega. Iva nejega rekuti ukada kudonha rokupusha up. Manje mimi hamudi. Vamwe venyu vanozotanga kunetsa vakutanga kutifonera vapindura nemadambudziko. Makati Great Hope inoitwa sega zve. Atoga achingokudza everyday. Makati kana kuda kujoina unojoina sega zviya. Bhozo apa dambudziko. Ndawirwa nedambudziko zvinokwanisika here kuitika soon. Why don't you do it now so that kuti pazvinongoitika? Yeah. That's wrong. Kuti unozotanga kutsvaga help wakuda help asi paunoudzwa kunzi ita so then you wobva refuse wobva wasvita kuti no isusu kwanzi isu tiri masaladi magawati kuita chichitima hani mozita masaladi kuti amujoine Great Hope because muri masaladi kana kutapa mazuva ekupedzisira hapana musaladi hapana murungu tese tinoenda pachi rufu kana rwauya hapana noti bufu nyama wakasimba sei nyama wesimudza simbi sei nyama wakanaka sei pafuneral hapana beautiful baba hapana handsome wangu rega ndikuudze unongofa nehandsome wako ukanojiwa nemajuru and unozo vamwe especially I always advise people like vari munyika dzisiri dzavo guys usati amene kuti wazonzi d wosherawo mari yekuendeswa kumusha wakuvigwa munyika musiri maenda wakaiswa muzvimachangani bhegi uchinzi bhegi revanhu wakutambidzwa kofini nepachiwaya kwatinoita bhodha jamu kana tichiuya kuno isusu vasina mapasipoti munopaziva panhu vandikutaura sure ungada kuti uite life yekuti kwai unozoda kuti udzokere nepawakapinda napo sure uchipinzwa nemumvura ukatofa utozororika mweya wako because decision chitika zvinhu zviri mauri noziva kuti zvimwe zvinhu sometimes unofanira kungozvifungira so toga tichivaudza vanhu kuti kujoina funeral cover zvireve kuti wakufa they always think kuti vakajoina vakufa guys you can join funeral cover wobvorarama 100 years wakujoina it's not like it's something that chinge chingokusupporta ndofunga makanzwa kuti kana wasvika 100 years usina kufa you can claim back your money andozvaitawo ndozvinhu zvacho you can claim back your money it's not like and it's not like ukuzviitira iwewe chete ukuzviitira nevazukuru vako nevana vako unokwanisa kujoinisa mafamily members ako vari kupi nekupi under you guys sometimes musatsvage help wakuda help because when you come to Tandaza na my Maz wakuda help let me tell you something tambokuudza zvinhu zviripo nawo kuti no guys join a funeral cover then you refuse don't think that I will be able to help you I will remind you because ndikakuhelpa hauzodzidzi izvo hazvidi chikoro hazvidi chii usaitire chinhu kuti kwai because shamwari yangu yandiudza kuti funeral cover ndezvekupenga izvo how much ikukukosta ungoti ungonobhadha funeral cover yako we are not saying kuti we have Great Hope chete but tikuti iva nefuneral cover inokusupporta asi chanongozokupa hwangu semunhu anokufarirawo ndobva nangokudza chokwadi kuti Great Hope yakanakira zvakati kuti Great Hope haisingori funeral cover yakangomirira parufu rwako no unokwanisa mwana chaiya wako unokwanisa kuchani mafuta wana kana mari kundozvipatara inokwanisa unokwanisa kungodhumwa nemota ukachikoka gumbo wana kana mari hama chadzozogona kutokutendeuka kutonge dzisingazvizive kutizotokubvudza kuti kuwepongochidhumwa nemota andiona saka Great Hope yakamirira zvinhu zvese izvozvo kuhelpa haina kumira ngokuendesa kumochari nokufushira no
Great Hope yakamira zvinhu vatozokufushira ka waona kuti vazama nepaunogona but nguva yako yange yakwanawa andona so unogona ngodasangana nedambudziko rechikafu chairomba ndaomero guys hapana kana ari kucheuka. You can contact Great Hope. No, we are Great Hope. If you can check a lot of people, vanhu vakawandisa nevamwe vasingadi kutozvitaura vakabatsirwa neGreat Hope, vakabatsirwa navamnetsi vakawandisa zvisingaite. So guys, I want you to use your mind, not your brain, because the brain hadzizoshanda mazuva. But it's the same thing. Okay, tava kumazuva ekupedzisira. Vanhu vakawanda vakunyanzisira ndo yavanotitira vanhu vakunyanzisira kwaba ka last one mese muri makavadi hamudi kujoina Great Hope mukuita kutongwa nechisaladi tichava tokudyisai masaladi. Guys, let's go together. Takaenda anditika